Tight na Kiki valuza case yavo against Great Hope mushure mekunge judgment yapiwa muzuva ranhasi. Hanze Mupata family inofanira kubvisa video pamwechete nekubhadhara makosi ese akaingewa naMr Great Hope pavaita up and down vachienda kucourt. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. This judgment in the first part of the case, the defamatory part, but kuchine imwe criminal case that is being investigated kuSandton yabuda mumaoko emapurisa yapinda mumahawks. So pachine dzimwe nyaya mbiri dzichiri kucourt, hakusiriko kupera kwenyaya yacho. So Mr Great Hope vauya vakatenda advocate Mureriwa, advocate Simba Kanyoka na advocate Ncube vakashanda tirelessly kuti nyaya iyi isvike pairi nhasi. So the judgment that was issued iyoyo ndeyekuti remove that video. If they do not do that, then inenge yava contempt of court. So the judgment was issued at 2:15 today, and vanofanira kuva vatowana that message vobvisa video iyoyo. But if they do not do that, if they do not remove that video, since Tight anga kangotsimbirira pakuti iye haade kubvisa video, then mangwana makuseni lawyers achiri available vanomukira kucourt vonogadzirisa nyaya iyoyo. Nyaya yekunzi Mr Moboys vari kusona vana ndo zvinhu zvavarwadza zvikuru. Vakati ivo vanopenga here kusona vana vadiki. Ivo vakatanga Great Hope from scratch, and now vane mota dzakawanda dziri kumanya uye business ravo riri kuflourisha. So he says he does not need a brand ambassador. Zvekudaro vanogona kutongozvimirira vega, and he is not desperate. Vataura zvakare vakati ivo vana Tight vanga vasuwa Mr Moboys vachiti vari kuda 1 million rand. So Mr Moboys was supposed to pay them, but the court dismissed that because yanga isina basis yekuti unobva wawanepi that money. So kurukunze, if they fail to pay that money, then we go for their assets. Ma assets guys, mota inogona kungomuka yaenda. Vari vamwe dei vatomanya manya vabatanidza nedzimwe mari dziya dzavaitaura kuti vane mamwe mabusiness kuside vaburitse mari iyoyo, at least vabhadhare Mr Munetsi nyaya yacho ingopera. Vataura zvakare vakati the problem why I went to the courts is because I cannot defend myself on social media nekuti ndatojajiwa kudhara, and now I worked with Mosha, Nana Gamu, Nana Mazepe, because they are kushanda nenyati family. Vanotoenda out of his way kuti vabatsirane nema artist uye nedzimwe family dzakadaro. But why vachizosvika pakuatakwa? The problem is he does not have that much followers pa social media compared to nevamwe vanhu ava. So the only place that he was going to be heard was taking the issue to the courts. So the criminal case yavari kutaura nezvayo vari kuti ivo soon after that live pakaiswa namba yavo pakauya manetizens akawanda akatora that number vakatanga kuvathreatena vachitaura zvekuvauraya uye kuvadestroyera mota dzavo, since mota dzacho dzichizikamwa dzakabrendewa kuti Great Hope. So vari kuti because of mathreats iwayo nyaya yakanoripotwa kuSandton police ndo yazobuda mumaoko emapurisa yaiswa mumahawks vachiti vari kuinvestigata. Musakangamwe guys kuti mabusinessmen eZimbabwe nemamwe mabusinessmen eSouth Africa they've been under attack kuchiitwa kutorwa kwavo zvechisimba pobva kumbirwa ransom. So mahawks haasi kutamba, ukangoita any threat zvachose kumunhu unoswera dzakuchenera. Okay, then imwe nyaya iripo ndeyekuti apa pane trauma yakaitika soon after the live pakapinda mamessage ese iwayo vari kukomplaina kuti chero iko kuchechi kwavo vanhu vanovaona sei pamwechete nemakastoma akainvesta muGreat Hope vanofila sei kana vachiona zita reGreat Hope richingotambwa naro kuita kunge je vanhu vachisa mari yavo pazviri. So he is setting a precedence kuvanhu vese vanoda kudefema macharacter evamwe. Guys, tichaswera tasungwa zvakaoma very way. So he is saying he's protecting his family, he's protecting his business. So this is not
personal zvachose. And vari kuti vakataura zvakare naThomas Chizhanje uyo anga amanya kunyora kuti Gudugurupeta Muswe achiva ataka. Ndo zvishoma zvavakaona, dai vakaziva zvanga zviri mumastreets zvanga zvakawanda. But nyaya yavo iri kuti it's not personal, nekuti vakatombotaura naSummers akavafonera akati veduwe ngatigadzire sei nyaya iyi out of court since tese tiri maZimbabwean uye tiri masocialites. So Summers akaedza kutaura nemukomana Tight achibva aramba zvese maconditions aanga apiwa, kungoti delete video iroro tienderere mberi, but he refused akati haasi kuda kuita izvozvo. Pakauya zvakare malawyer akamubva amuudza kuti veduwe let's settle this out of court. Malawyer More Boys akamufonera iye achibva ati aiwa you can bring it on handei court, hatina kana basa nazvo. Right, then pavakasvika kucourt, first thing judge akataura navo akati veduwe why don't you solve this maker panze, chimbobudai panze munotaurirana. Vaya vakabuda panze ndokunowirirana, asi vakawirirana kuti video richabviswa, nyaya yobva yangoperera ipapo. But ari kuti iye patakangodzokera mukati tabva kunosheka mahenzi panze, mukomana akasvika akati haasi kuzoita izvozvo. Jaji vakatomupa advice kuti chirega kuramba wodaro nekuti nyaya iyi kana tangodarika ipapa there is no turning back. Akati yes you can go ahead. So iye ari kuti More Boys offered kutonoita live navo as soon as they went out, then they shake hands voita kunge vawirirana kuti nyaya yacho ingoperera ipapo. But mukomana was adamant akati haasi kuda zvese izvozvo. So the sister advised them kuti better achingorega kuresponda and take them to court. So he's saying he's not going to withdraw my charges, a criminal investigations dziri kuitwa neHawks, because now it is beyond him. It is nothing personal. It is for all the families that have joined Great Hope. It is for every customer iri kunze uko. It is for his family. Saka havasi kuzoramba vachiita back and forth yakadaro. Vaadresa zvakare nyaya yaTrishi uya ari kunze ari kuba zvitunha. My lawyers are also working on that issue. Then ivo ndo vakapublisha vanataita nyaya iyi. More Boys ari kuti anga asina kumbopublicize nyaya iyi, zvangoitiwa privately kuside, but vana ava ndo vakazoita zvakadaro. So right now patova nemacost ari kutaurwa, pane vari kuti 100,000, vamwe vari kutaura 2 million rand zvichingoenda zvakadaro. But basically he did not disclose how much money the children are going to pay. So changamiriro x ya munetsi yati veduwe taiti naKiki ndakati huyai wani ndiite lawyer renyu, mukaramba chionai manje maruza kukote, nhai Mobi my ex husband wadi wadzora moyo, nhai mari yese iyi inobvepi. So guys, do leave your comments on what you think.